chese achiri kubonza pakauya kumba anongona apa mabonde kana chikafu tombotenga nemhumbu yakakura asi kuti nafunga kumashure takutinetsaneni tikaenda kumapurisa tikatonga kumapurisa tikadzoka kuno nekuva nini ndiri munhu basa kashoma kuti ndigara ndiri pamwe nafunga pane musanukauya vandasvika ndakaya kumaneko vandasvika ndobva pafoni nepurisa nozimuramba ndobva ndabvunza ndiana kufona zvikanzi handisiuza kuti ndiani ndakataura hausi kuti hausiuza kuti ndiani iye munhu afona pafoni yako zvikanzi saka kuti chikomba changu ndikati aiwa zvisiri zvandikuita sei zvandiri kutaura ndofunga tikatonetsana ndobva yadarika madzimai angu avaita problem yekuti vakaita pamuviri 6 months kuita sei vakanditi ngaifambe tese ndakati ina ndigone kufamba neyo kana pasina chi hama dzangu nekuti mamona zvinozotinetsa ndofunga takagara mama tikagara ndobva ndazoti ko ana tete vangu vari kupi ndofunga madzimai angu akandikudzira mama kuti ana tete hapana hati varipo ndobva ndazotumirwa ini ana tezvara tichinetsana nyaya dzemumba medu tiitona madzimai ndakatumirwa atezvara ndizvozvo ndakatumirwa ana tezvara ndabva ndatimina ndinata ndokwanisa kutaini because hakusana atete kuna ana tezvara ndobva wadzokera ndobva tagara ndobva kwazofonwa kuti ifone kuseni ndakatorara kuseni mumanidzimaizo vafona kuti fone kuseni ndabvunza kuti ndiani avanifunga vakabuda kunodaira foni kanzi adaira foni kanzi ndobva ndabvunza ndati ndiani aifoni zvikanzi amarero ati wakudairi mugotani adzii mupurisa weku ai hasi mupurisa anga amumwe chituku ndakati akukufonera mukutani adzii saka madzimai akatotorwa kuti ndikabvunza vanokasira kumhanya kutaura kuti saka kuti nii ndikuura ati munhu ndakati aiwa zvisizvina handa kuti kuita sei uri kuura ipapo ndachida kuenda basa ndofunga ndobva ndabuda ndobva ndaenda basa ndobva ndadzoka kubva basa ndakati ano madzimai ndofunga kuti mashure ndakabvukuza ndakutora mwechi mukadzi saka handisisina nidhi kuti ndichakutendera kuti ndakutora mukadzi kana ndakuita sei mukadzi wandakutora ini ndobva ndakutora foni yangu ndobva ndamurakidza ndatozoamainyika but avasati vaita sei vako anogona kusauya kana kuita sei uya ndofunga madzimai angu vakabva vafona avo vakafona ndobva ndabuda ini ndobva ndaenda basa ndobva ndazodzoka basa amangwana chekuseni madzimai angu ndobva vandita iwo ndibudire pachena bharanodzi kuti urundidera ndakusundida akati aiwina ndakudzinza panapa endiwo hapana kwaunenda unaapana wakati aiwa peposi yako yakutora mukadzi ndekuti hauchati sei hauchandiita saka madzimai anofunga vaita action dzokuti ini pane mafrendi angu tidakuenda basa vaita action dzokuti pamwe ndikavaronga nditise but ndakazviita semunhu akaita sei akazvitakura anditi vakazobudisa munomuri pane mafrendi angu titoenda basa vakanditi hano iwewo neproblem ndokudya vanako wega aita nhungu dzaita sei dzaibva paa anogona zvakabva zvandibata ii ndakabva ndatikateo uchiti ndiri kuuraya vanhu vangu inini indinoda kubereka mhuri iwo ndiri kuuraya vanhu unochirida kuedza kutaura kuti zvikanzi plus kuti une chirwere ndakaiwana kuti zvikanzi kuvanhu vako vanokuita sei uchienda ndofunga pesa paita nokutanga kuti ndikuwana muisa vakuramba aone kusumudza nyaya dzake but inini ndakazviona kuti anosimunhu akaita sei akazvitakura ndiri kubasa ikokukunhu vandazofonera nasabhuda vakati kwaya mupurisa wamambo yazvose mapepa yako kuda kukoti kwamambo ndakati kwamambo ndikati kunei zvikanzi kune mapepa yako asiwa zvichiwa sabhuku vakanditi kana auya kunganifonera ndakazokufonera kuti sabhuku ndononoka kusvika chinosiyai mapepa kupi kumba sabhuku zvichiwa akataura mapepa akanosiya kumba
asi amapepa kumbatombata amene aditana asiri kuya kuti kuchaka vanhu vakazofonera nemupurisa wenyu akauzisia mapepa akati ndiwe mwenye ndakati ndini kandi ndakazotokana pamapepa yangu ndakamvina ndakati inanakuramba mapepa somusokoti wacho wasvika here kuti mune ndinararama mapepa kana musokoti usina kusvika wasvika ndisina kuuya ndozoti munhu akaita se akaramba mapepa wakata foni yako akatamira zuva ranhasi kuya kuno ndikapanoita kuno izvi zvakuti handisi kuchengeta mwoyo chakamene nini ndaita zvokutenga bhuri napoka ndakaita kumaketi nozatoita foni panofanira kuti unopona zvokutobuda musistem ndopandaita kugodhigodo netsanga dzakanga zvakaitise zvakanaka saka adzimai ava zvakuti havasi kuchengeta inyaya yekuti vanoziziva kuti kumashure kwese mamunogara mune mari but so far vanyatsa kuona mari hamuna anditi vakuti hamisi kukwanisa kuchengeta but chikafu chacho ini ndotenga chikafu ndikaudza kuti kubva tatanga kunetsana ndine 2 months zveshuwa dzakazara isingazivi kudya chikafu chinopiwa ndine 2 months akakwana isingazivi kudya chikafu chinopiwa nemadzimai yangu izvi zvakuti nhumbi kuti ndikuramba nhumbi hazvisiri chakamira madzimai ndiri yangu but zvandita zvakanaka kuva vaita kuno pandiri rongo ndiona ndiri rongo handida ndiri pedza zvakumana nhumbi tonga nyaya anomandamendoro ndamborimo yanguti madzindo chitezi ndara mtauro right iwe shamwari ndanzwa uchitaura uchiti mimba dzikirangu mukadzi wapanga atokuramba mimba ndanzwa uchiti madzimai vachiti ndikakuti tifambe mimba dzawanda dzanyanya dzekubva iwewo ukati ukanzi ukapindura ukati aiwa ndifambe neni ndikuda hama dzedu handisi kuziva kuti kufamba uchirapisa mukadzi wako pasina hama dzake pamidambudziko ya kwandiri nini kungoti chwari chinobasiyana mafungiro andinoita nini ndaigona kufamba nini madzimai yangu anditi ndonza zvataenda anditi inongovatadza kuzvigamuchira tototanga kuita sei kunetsana handina kuda kuonesera munhu but ndakapika nasamu hama yako samwani anouya tichiita sei tichifamba ende zveshuwa takaudza kuti kana pasina ini handikwanisi kuita sei kufamba newe ipapo ite kwati zveshuwa isusu sokuona kwedu kana mudzimai yangu arwara dzinyangu hama dzangu dzisiko ndotakura mudzimai ndeisa kuchiti kana kuvaprofiti paanoshandiwa kana zvarema ndochida hama kubva pamiri chete pamuzika ngorapa kuchipera asi kana vakazowana zvinorema zvekudzii zvakuda hama ationesa mbudziko rekufamba mudzimai wako kurapa iwe kana uchida mudzimai wako inyanga inofanirwa achienda kunorapa kuti profiti ichisingiswa kuti rege kubva muri tu zvepamwe chete ndikuzinza chakambiri unoti kudi kwabvisa andati kuya pandaita kuno kuya kukauzonziziza andizvino zvokuti uwega unogona kuti uzvaite but usirichi kutokuudza hapana dambudziko kana akatosungwa zvemabhande isikirete muri tu hapana dambudziko kufamba nomukadzi wako ambuya mama ise chichemo chokuti ari kuramba mimba ndeyangu kana kunzvenga iwanzvenga mudai iugona ngochimbozvitaurapo wadzima kuti mimba ndeyangu handina kubvira kaputisa kuno asi kuti muziva kuti munhu kana akazvitakura changabe munhu akazvitakura anodikusatarisei munhu kana akazvitakura changabe unoziva kuti anokwanisa kutaura mashoko aanenge asina kutumidza kana anokwanisa kumakutumidza papota zvinhu imi mamai manzimurume makafoni wakairi ndikakubvunzei kuti ndiyani chokwadi kuti ndakabva wakafoni but ndakataura kuti handina kuzoti ndiani kubva requesta nhamba paikokeshi vaona kuti ndimulangu zvikanzi muri kuzivana nemunhu ndakati mune mulangu wacho handitomuziva ndakati ngaauye chi ataure nyaya yake ende aitaura kuti ndoda kutaura naamai b zvikanzi havasi amai b nokuti milambo ivo vanomuziva vakatombomushandira vachimuvakira kumba kwake vati manje munhu kutozivana naye nekuti muvhedhi mematogara anombopindamo saka kuti achipivoti ari kuda kumai b zvikanzi namai b vacho vanogara futi muvhireji munhu saka asiri kuda amai b ari kuda chi ari kuda iyeyo makafona iyari
murume aripo pakatoshandisa foni yangu ndikazofona ndivafonera kuti vauye asi mulambo wayabva wechitumi akapiwa nhamba nemumwe mukadzi achida kutaura nahanzi nemukomana ainzi Bindu komana yanga atora bhasikoro remurume bvamufonera kuti audzoke nebhasikoro panguva yakapiwa nhamba anozofona mukomana yabva asvika bvaazofona wamuona usiku uri kuseresera chiti aidafonera mukomana kuti awezomubatsira kubhera fodya ndatodaira ndakati handisirini Bindu vauda kutaura naye ndapinda mumba abva mubvunza kuti wakotaura nani ndikana chitaura naMaria zvanzi angada kutaura nani ndikana Bindu zvanzi ko nhamba dzakadzona ndakoti atambine musikana wekushopo ndamufana Maria yabva asvika bvasosvika pandikati Maria ati ari kuuya otakabva tanga kuti uri kuita madhiri enyu yapeta usare saka zvinani usare nekuti uri kuita madhiri nevanhu ivavo iva ndakabva ndamufonera murume bva auya akabva abuda zvanzi andimirire izvozvo beta ndiende kubasa paakasvika ndabva ndavapa nhamba dzavo bva atangofona zvanzi ndikudzoka ndataura nyaya yacho ndozoona paikatangira murume ati vakafonerwa murumumba ndobva mabuda panze ndozviri kundibata machinzo zvapitawo ndozviri kundibata kureva kuti murume akupindwa kuti murume mungwarira akumubata zvakasipa takadzoka mumba ndikataura chokwadi chese ndikataura kuti munhu afona ndini because munhu akafona foni yangu andapinzwa nandiri panze ndobva ndasvika ndabva ndabhipa ndobva ndasiya foni mumba ndobva ndazobuda panze ndobva ndadaira mufoni ndobva ndazodzokera mumba ndobva ndataura ndibvunza kuti ongoshtaura nani nozvozvo ndaitaura hapana chaainzwa nokuti kuti vazobvunza kuti ongoshtaura nani vanga vazobva ndaibvunza kuti kwewo nhamba dzangu wadzipiwa nani vari mumba zvandaitaura ini ndichipindura nemunhu pandakazodzokera mumba ndikazokwanisa paudza kuti munhu ndini pachinditi ongoshtaura nani ndobva ndaudzwa ndaitaura naMariezo akaita kutaura naBindu Mariezo yabva azouya atoti nditouyepo raita zvinhu iwa ngomindrudzo dzawataura akusare chakanaka madzimai angu pane zvimwe zvokuti zvisingadi kudai nezvodanatera chinhu chinondinetsa inini handigari nenguva dzese mundu madzimai angu aya mafriend madzimai angu aaamusoro munhu waakutaura kuti akamupa nhamba wacho munhu akafona anonzi Mariezo friend yake ana murume anotengesa unizisa ndakamufonera ndina kuti ndimugadzirisa vakutonga vapedza kuda kuti munoma hapana zvisingatauri wauya saka vanoya kutipedzera muzivotaura tarisai vamwe zvisiyana madzimai angu mira kana ari mukadzi wako togera naye padhuze yopaka naye pako dzoka mucha nochovha kuna dheti ovha kuna dheti kana kaitaura nokuti madzimai angu pane dambudziko rokuti tikatanzirana anguva yekuti mini kuda kumubvunza mashoko anopindura mashoko aya ekuti sekumene ndikufungidzira ndari kuita chihuri hatisiri ande munono ndakamutsura nenyaya yeshamwari dzake mafoedza kutamba nainini handisi kuita sei handisi kumafarira ndofunga madzimai angu akandidayira kuti ndazviri ndobva ndabuda pandaenda kuharare ndakazofona inini foni ikaperwa nemwana handiti ndobva ndabvunza kuti mama wako ari kupi zvikanzi mama wabuda vaenda kupi zvikanzi vaenda kwakadii vaenda kwamedivide kunetei zvikanzi vaendesa mapoto ati mapoto zvikanzi ndobva ndakata foni yangu ndobva ndauya ndobva ndasvika ndakati nai ingano takawirirana wandichibva panapa kati aina ndichaite sei handichaenda koiro kwamedivide nomwendo ndinotsvake chii kavaramba kanyara avazondibudisira mungoti inini handiuziva vanikuita sei outamba navo ndakati ano its okay yeshuwa ndopandika kuisa mano kuti hauraiti kana iwe usingadi kuziva vanhu voutamba navo chimboita zvakuita sei zvakuita ini ndichaitawo mezi dzanikuita sei dzandichaitawo nomunhu atakagara changamira ndobva ndazoona ini masikati anoziva kuti apesa paiziva kuti hanhu vemasikati ndavamaneka azhinji kana ndichezva basa ndakaziva nyaya masikati ndakatozosvika nini ndakapinda mubva wamushopu momo ndikapinda ndikaona ari kuseri kwekauda kwemunhu inenge ine mafirije ndikapinda ndikaona ari patina zvandikataura ndikaenda kumba handakumubvunza ndakuita sei ndikakuti mafirije akaotama asi uyu akaramba kunditeerera
ndoba ndikazokuudza kuti ini ndakuitsvaga muchi umwe mukadzi akandititsvaga atinopindura kutitsvaga ndikati ndobva ndasiyana nazvo ndichiti nini ndakaenda kumba pandoda kubuda ndikuenda kubasa kusina ndizive chikafu chinobikwa nemukadzi ndinobuda chikafu ndinoivana kumba basa ukuyo mera akatomboitsuva kukoti patikaenda kukoti mabvisa chakuche akaitsuva akanzisiyana nezvamuti madzimai angu akadaira but haisi kupera ameno kana ninondinhoni kuyapa atoita kunonga atogona ndinokwanisa kundibatsira saka zvipi zvangosvisingatauri kudhaya ndofunga zvandaita zvitauri kudhaya inyaya dzinenge dzisingade kuti titaure dzichidawana tete idzo dzepapo ndiregera andikwanise kuti ndichiite sei ari kukunyima bondero ayo haasi kunyima ari kukupa pauri kudhaya pandaita panguva yaindikabvatikatamanitsana papa ndikatamana maproblems ndikabva ndamira anonguva yakareba sei usunga mubonde tikangoti 15 days inogona kukwana iwe nonguva yakareba sei usingawane bonde 3 months akakumba kwa hakuna sadzero kwavo riko kwaakabva riko akadini akaoneki iwe zoro zvinhu zvanga saka chautadza kumupa chii ipapo ndinochipamusoro chenamo pakuti 3 months inewo dai zvanga dziri 3 months dai apa kudhara kudhara kuno hadzisi 3 months 15 days chakamiri 15 days ndomatiza ndikuita sei aiwa hadzisinyore but iwe hauna kuzonzwa kuda pa 15 days mafilings anopereta kana but tikana maprevious ekuitana zvinoboa andifungidzire kuti kana zvinonakidza unowanavangati pane wani akura sei 9 years kusa pasati pano munhu apasati ndopaita problem andagara chete asi uri munhu bonaye ndiri kunoya but ngadinditrusted ya ndazvidza saidzi rako ndanzwa asi ndichadzoka iwe ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira utsemura imba yako iwe uri kuda shamwari kudarika varume murume wako uri kuendere kubhawa babe vachitaura kuti usaende kubhawa seri kofiriji unenge uchiteki mimba so inoti uchibata nhasi inenge ichida murume jei unenge wakupuwa mimba inosanganiswa nozvanhu zvekubhawa uyo harege kukupa anotadza kukupa bonde nokuti uri kutadza kuita zvaanoda izvo zvinorwadza wazviti zvomafoni zvinorwadza kuti usikaite zvechikoro ngoziva kuti wafoni tinotombodzibata kuti kona imadzimai foni yapinda manyidzwa wei zvakanaka chikonzere hani ngokutaurira nyaya yekuone chinhu chakakosha wakabva kumba kwamushadza ranganindikobvativakaita uyu pane imwe tsamba iri kuna makorinde 7 inoti waniswe munofanira kuti muwane nguva yekurara mutanga manamata kusatana asapinde pakati penyu munyengetera mudzokera zvakare kana mukatora akateni muchinavata kuna mwari musaidzwe saka ikutendera kuti muchero wake uda kuti marungu munhu yani kakatifuta yakokusati asi chikonzero chokuti iwe uri mabharanga ekuita siyana nokufona vana vamwana siyana nokuenda kugara pamba iwena mutora siyana imweni pafoni usazodzokera kufona siyana imweni ndileere musha hapana munhu akazongodzokera kufona pane vanhu saka ndikuti siyana navo vanhu ivavo ipa mungo zvinhu zvako wazvinza
iye ndenda atondikana kuti ndakudini tanudza paari kutadza kurara hakuna time mazvizwa kurara hakuna time iseni masikati manheru chero kwaidi yakada kose ndinokutidzeboniramu hakuna time ndozvakutoindaka unozviiaaakaita unoregere mukadzi wako wazvinhu chikamu vanhasi tenga wazvinhu muipamutomusi mutaure dhedhi kuti taidhedhi ndaregere nei iri mukadzi wako isamugire goko tinobhatati isusu ava ndinokwana vanhu vese vakuseka inayo kuengere chitotanga nekuti zvazvii zvigumbuswa nokukanganwira raregera naye pakutadzirana vazvii ndogara nomukadzi zvakanaka isakati gwazimauma uchero bhoko mupengo yainaita mama tiri tese murudo kusvika tafa ngatimwere nguva yakanaka dismiss next izvo zvukasvika so unoita mushanga shanga mawakuongonisa dzokorichurana